chione chiri half full. Ukaita one step forward, even ukazoita mamwe 2 steps backwards, asi ukaramba wakataura kwauri kuenda, unofila encourage. Tinosvika chete, tosvika chete. Vamwe venyu uchida kuitawo zvemalife zvandiri kuita izvi, umwe munhu akangokomenta ipapa akati ropenga iri, vanhu 79 mukuteerera zimfezi ropenga iri, mangwana masikati hauchadaiti life. Kana riri mwezi munhu rogona kunga rikakushaudha ipapa. Chinhu chandataura kuti rinenge riri ghost account. Zvinobva ndezvekuti munhu wacho anenge akushaudha, it's a ghost account. You know very well it could be anyone. Anogona kunga ari bamba nhingi vepa next door, anogona kunga ari ex wako, anogona kunga ari umwe munhu akangokumaka. Wotorara uchine BP. Munhu andituka waya ndianiko. Vamwe vanhu vanowacha nemafoni tu. Andikuona izvezvi, I can comment on my own live. Regai ndikudzidzise guys, what people, kune vamwe vanhu vasina basa kunze uko. Kune vamwe vanhu vasina basa kunze uko. Guys, just because you one basa neupenyu hwako ka, kune vamwe vanhu kunze uko vasina basa. Right, I can watch my own live on this phone and I can actually comment ibaba using my own phone, my other phone, this. Kakapega latest S20. Yeah, sorry. Right, I'm gonna look for this live. Tinduone account and Russians ndeuti me right one. I'm just trying to show you how some people umwe munhu anenge achikomenda ipapa achiti hi Leona, like achikomenda ne ghost account paside achikushaudha uchisekera uchiti mafans ndinokubloka iwe ndinokubloka apa ndichikomenda. Ndiudze account yandiri kushandisa apa guys, ndicomment ne Facebook, data rakazara. Ndishandisa account yekuti kudii ndaiwana. So ndiri kuzviona vanikuona, watch me comment, chekai comment yangu vanhu kuti hey zidzoro ndogona lower volume kuno, ndalower volume. Pretend kuti ndine mimba nditi zidzoro. Checkai pa screen up, checkai pa screen ma comments aya muone. Muri kuona munhu uyu ari kukomenta uyu ndini ndichishandisa imwe foni, ndiri kushaudha, but apa pandiri pano apa pa screen ndokwanisa kukomenta chiti yeah you're doing, hey Percy, you're doing very well, you're doing very well. Neinoi ndiko ndokubatsira ndikokuti iwe wona comment yakutuka iyo ndiri same person. Kune vanhu vanoita izvozvo vari bored, vasina mabasa. Don't ever make your decision nekuda kwesocial media. Whoever hapana kana wana anonipa 10 pounds ndikafa ipapa, hakuna kana wana anouya kufuneral. In fact munotonyora kutotsvaka zvonyora anga titori nechimwe chigwere underlining nani underlining sickness I don't. Vanhu ivavo ndo vauri kuda kuita decision about your life. Vanhu vasingazive ghost account yakutuka ndo yoda kuregera kuita upenyu hwako rufai. Life is too short shamwari. Life is too, Elena Mondana wayo, life is too short. Ujajiwa kuti utambudziwe nomunhu wasingazive. Munhu anoyonyora kuti ngochani ipapa ugopedza 20 days uchifunga zvoungotiwa ndakavana ndakapfeka pinki chii chandakaita kundidzo. Listen guys, don't make permanent decisions nokuda kwetemporary comment. Temporary comment yokuti unokwanisa kudelete inokuita kuti uchinje chifidzo chemakala. Iwe makala yatakatanga kare zvokuti kana ukada kudondichinja mai vangu vanototi good luck, mwana wayo takakura achingoita zvemakala izvozvizvo. Chero macrayon aingoda macrayon ari bright color. Woda kuchinja life yako nokuda kwomunhu wangu avuya neghost. Andikuona zvandanyora izvi hanzi mjara you upgraded pafoni. So issue iri pano ndeyekudai. So girls, some of those people who are using ghost account telling you you're fat, you're what, some of them are your best friends. The people you think they are your best friends, they are using another phone. They're actually using another phone. They want to see you unhappy.
munhu anouya kwauri achikudza kuti pane munhu aikutaura achiti trust me, kunonzi he who gossips with you, gossips about you. He who munhu anouya kwauri achiti iwe pane munhu anga achitaura achichanzi zvimba zvokenyu zvazvo zvakarereka chichichi, iwe wanga wakabata dhishi rezai manje. Panga achikudza izvo kuti hauya musikana uyo habude mabhavi hurewe, iwe wanga achikuti I know she's holy. Do you know kuti vanhu vese vanoita makuhwa munondipupurira? Munhu akauya akataura guhwa 1 mukangoita negative, mukangoita positive comment about munhu waitira guhwa, ratopera. So be very very careful. Munhu anouya achikudza ende munhu yakakutaura akakurima shamari akataura zvinhu zvakawanda akati kudiko akati kuba kwenyu munoroya chichichi zvinhu zvaunopfeka zvezvo ndezvokukwereta iwe wangoteererako, iwe wanga waitei iwe. Listen guys, ipapa ndikatanga kunyaya kana twabam ndikanyaya twabam panapa ndiyati macheya chichichichi mese mukandiignore. Conversation yacho last 1 minute, bari pakawanikwa rimwe rinokomenda macheya taura zvibweo macheya saka iye munhu iye anouya achikudza shamwari wainyewa naningi about this. Trust me, pane zvaakaedha zvaari kuedhita mukazovasanganisa ndakaunzawo iwo wakanga wati ndizvo ukati indomuziva ndaizviona ini mari dzake handimona. So guys, thank you so much. Ndichibika pana ndandenzara ndapinda palive by mistake, handichaite malive pana ndoita kuyoutube, saka ndangopinda panapa by mistake kana kupage rangu. In fact ndingade ndashare kupage kwangu but live inoitika by mistake. Pandangokudza kuti guys, don't let a person bully you pawall pako kana kumuvinga. Mareporters awanda, vamwe vanhu vakangoita chilaptop adova reporter, mabloggers awanda. Rega kufumisa vanhu nemalive ako, rega kufumisa vanhu neukuva famous kwako uchiundurwa. Kashirike kuti vaya munditaure guys, vanhu vachikutaura so vachinovaka matenderawo nemakusha vachitaura wozokuseka iwe shamari iwe ona hausi kuona kuti hauna makushe. Ndozvekuitika izvi wakadero unopula crowd ndevanhu 55 apo. I can pull my own crowd. Vese vamunoona vari famous vanobuda pakanzi garamba iwe pakabuda vanhu 22,000 vakaita vari 1 malive. Vamwe vacho havatombosvitse nhamba yandiri nayo 47 vari 1 vese vanhu, but nokuda kuti vanenge vakaunganidziwa dzimwe nguva pane munhu wanashandisiwa ipapo anopula crowd yese kuti vanhu vaunze kuti kunenge kuna chapreza. Vanhu vodoenda havasi kuvinga iwo wakafanana nehuni dzimwe dzemumwe muti wainzi muchakata here, muchakata dzadzisingapfuti huni idzodzo, but waiti ukadzisa nedzimwe dzinopfuta iwe unomuchira mauta umana huni dzakapengenza chibvisa dzimwe dzinopfuta usiye huni iyoyo iri 1 sadza hariibvi roita bure. This is what I'm telling you guys. Don't you ever make my decisions pa Facebook nekutya umwe munhu ari kurara kumba kwake ega. Vamwe vanhu vanokudza kuti gara uri single zviri nani, havasi single, vari kudero kuti mugare muri single makawanda, but vane chikomana chiri kuya manheru chichirara kumba kwavo chimukadzi chemunhu chine murume chemunhu. Vamwe vanhu vanokuti inini zvevarume shamwari usatevedzera, dhila nezvinofita iwewe. Besides, life is too short. Kana une zvimari zvaunazvo right now ukanzwa mwoyo wako uchiti unoda kutenga jongo ule riri 1 uri wega, do it. Kune vane vabereki, kana une mubereki mupenyu, first of all tenda Mwari izvezvi. Kana ungazotombomutengera jira, tsvaka jira izvezvi, nokuti stress yauchaita mubereki iyeye afa aireplaceki. Kana une opportunity right now, une vabereki vako 2 kana 1 ane zino rakapeduka radiya ane mavende, tsvaka madhencha ungoti magogo ndakutengerai madhencha, vafe vambosmaila. That smile is what you're gonna remember. Izvi zvimwe
zvimwe zvamunozoita zvokutenga makofini zvamuri kuita zvokutenga makofini anodhura vakafa kudhara dzimwe dzimba dzamunenge muchinopaka mamercedes benz parufu. That changed my mind. Vanoziva kumusha kwangu mutarire zviriko kumusha uchindai motari ndakachinja mafungiro last year, that was years ago. Ndakachinja mafungiro pandakaenda kuZimbabwe. Lifestyle yekuno vabereki vangu there vanoziva kumusha kwedu vanokuziva. It's just kumusha kwedu hakushoreke. But level racho nemunhu akadai so kana kwakuinzi ndafa chako chakukanzi anonovigwa kuzvishavane vamwe venyu maizoti rega kuti kana wafa iwe kana kuti kwafiwa vanhu vati vane mwana ari kuBritain muchiona achitambura kudai. Dzimwe shangu munopfekera nana mai venyu matomi kana uchipfeka size 6 mai vakano it's very likely vanopfekawo size 6. Shangu dzakazara madziro ese. Tengera gogo vako dzimwe tumira kumusha vape kwauri zvinenge zvisina meaning. Guys, masutu akachipa kumacharity shop kana akazovhura senge iko zvino ndambotaura ngati corona yakapedza vanhu saka hembe dzakanaka muchadziona mumacharity shop zhinji chaizvo good quality. Pinda mucharity shop imomo tenge sutu baba vako vaite masutu hakuna inenge yakanyogwa kuti charity shop. Dzimwe dzacho dzoderi good malabel pauri chiri chinhu chemucharity shop but kumudhara wako kumusha kana chimwa doro pavanhu so vanonga vari kuSouth Africa vanongo vachidai so reza wire zvine big influence. Vana venyu ivavo vamuri kuona ivavo vanokuhwai mutaura pafoni mam munofunga kuti mari inokurira pamuteri I've got a family to look after. 50 years down the line mwana wakanenge achikudza the same stuff. Vana vangu ine vakataura dad we want to look after you when you're old. If that I hope I won't be needing your help but thank you so much. God, why? The way you're still phoning home, doing this for your parents, I think vana vanodzidza from your actions than zvese zvaunovaudza nemuromo. Usafa wakamboudza vana zvinhu nemuromo. Handifungwa kuti vanodzidza. Pane zvinhu zvizhinji inini zvandakakopa vabereki vangu zvavaita kwete zvavaitaura nongona ndakungozviita. I'm from Zvishavane. Yes. Zvimwe zvinhu zvamunoda kudzidzisa vana kuti come here, sit down. I'll teach you makabata shamu. I'll teach you a lesson. Don't swear. Don't swear. Phone your reader. Husband. What the f are you doing? What the f you? Why you f this doing? Why you f me? Whatever man, don't swear. Acharega kuswear uripo. There are a lot of things when ndasingaiti ndakakura musenda sikunda kudze. Pane zvinhu zvakawanda zvandasingaiti not because ndandiri a good person. Ndasingazviite because ndaiziva zvinondirovesa. But sometimes behavior yangu yaive kuti I was behaving maringe nezvirikuitika panguva iyoyo. So guys, thank you so much. I'm so hungry. I need to go for a walk afterwards. You see I'm gaining a little bit of weight and all. So guys, be healthy. Try by all means kuita my exercise but look after iwewe, look after your family, look after your kids. Can you look after iwewe spiritually? Be a good person. You attract a good person. Look after your own health. Try to walk even 100 meters, 200 meters. Whether it's good to, that can make a huge difference. Number 2, but look after your loved ones. Ivane vamwe vanhu kuti ukafa vano yakabata juzi iri muzukuru wangu yakanditengera juzi iri zvimwe zvinhu zvaunopa munhu. Honestly kune mukomana akandipa tracksuit when I was in school. Haanotombondipa tracksuit ndigare nayo, andipa tracksuit ndandiri goalkeeper taita mane chikoro chainzi Chegato akandikweretesa tracksuit. That guy wasn't my friend but we were in the same class. Jaka live or something. A couple of years back ndakamuti choose a tracksuit yaunoda ndakamutengera tracksuit right now kuno kuUK zvakaitika tiri form 1 kuchikoro. Kana anga ida ndimutaura ndimutaura rimwe zuva kana akauya panapo ndakamutengera tracksuit, one of the most expensive tracksuits. Tracksuit yaita kuma 90 something top chat. Moyo wangu wakati no mukomana wayo yakandibatisa shine tiri grade tiri form 2
mukomana yakandibatisa shine tiri form 2 pachegato ndandiri goalkeeper ndakapfeka tracksuit yake pandakazomutengera tracksuit 7 years ago muno muinda kuuk. Zvimwe zvinhu zvaunoitira vanhu shamwari ka, you will be so shocked rimwe gore mwana wako achizonzi ndara wakambondipa chingwa iwo yakuno mwana wedaddy kune munhu andishedza akandipa this. Why? Ati hanzi in 1965 makambomupa chingwa half bread yanga yakakwa majarini. That little thing you do now can surprise you in future. Let's be nice, guys. Let's stop fighting Zimbabwe. Bash. And the sister Zuba lost a sister. It's sad news. Please, if you can help, guys, help sister Zuba. I don't know her personally, and the followable, but muno no go over Facebook. So shema ina mumbetere ina ndite malive kutukana nevanhu saka ndipinde politics zenyu. But ukasvikopa nevanhu vane nhamo pafiwa une $10 ine change yema $2 for uchisiya $2 ngavasara vachibvunza kundiwe kupiko munhango ya asingachemi akasiya mari zvinosiya kwete kuti wosvika ipapo woba mari yakandiwe yechema ndiani ngabe unoona. Sometimes ka little thing ukaona munhu achisunda mota yake isina fuel womubetsera kusunda because kana isina fuel kana isina chi uchimubetsera kusunda vasara vachimbobvunza who is that guy over? Oh, he's a Zimbabwean. Zimbabweans are like that. They will help you. Because zvino muZimbabwean akawana munhu muZimbabwean achitogwa negwizi moda kunowetera kumusoro kuti gwizi gwedzere mvura. Wakomana. Kupa mvura ngokupa nemavoko chikupirawo. Kwawira achite achida kupa mvura kuti isaenda isatora mwoyo wake anga apinda but vazofa avo vese. Atina mweya wakadero maZimbabweans. Chatongoda chedu kuti kwaona muZimbabweans achidona. It's a camera on, maybe password chiko, maybe kurumidza manudu. Okomana, murukumanyira manudu. Ngati ngoti yo nudu rikauya mufoni mako ra Leon. Uzvibvunza kuti no. Kana ndandirini? No, I'm deleting this. Delete. Wenda ku WhatsApp group, guys, can you delete that nude? Timwero something chokuti maferera munoita man, ila ndikabudisa manudu popa nawo. Live yanumati hapana ishare. Ndikakurura bhurugu izvezvi. This live inoita 10 million views by tomorrow night. Asi izvezvi live ikapera inoi ndisina zvandaita, ndisina kukurura bhurugu, ndisina kumbodini, musina kumboona kadora, musina kumboona chii. Live inoramba ine vanhu 60 pamwe zvinenge ane 1000 views. Inoramba ichingori ne 1000 views kana 500. Malive anganowanzoita maviews later. Why are we so good at kutora mavideo? Urikuona zvakuita vanhu kuAmerica, they are discovering it too late now. Vakuungana iyo zvinhu zvakaifanirwa kwakaita kuma-80s. Varungu vachiti we're getting rich wachimba hip hop. Oh, Snoop Dogg vana Tupac vachishutana pachapo. Now vakupepuka. Oh guys, mhuka mbiri dzikagwa musango, impala mbiri dzikagwa musango dzichigwa dzakasiyana nyanga kudai, shumba inovuchira kuti thank you Jesus. When you're fighting each other, you are too busy fighting zvokuti you won't see the enemy. Ngainditsokorore. Kana uchida kubata huku kumusha, mama mundibatiro jongwe iro. The easiest time kubata huku kana richigwa nerimwe jongwe, my way, so easy. Kumbata izi dzingirai huku. Kana one of the huku ya selector ndo ichabura ichigwa neimwe huku, kungosvika so kudai J. Kumushata idzingira kusvika yaneta uchipinda nepa yapinda kuti bata huku taito kufara ma sports wayo. Ukanzi ndiwo zveibata waifara ndinda zobata huku. But nduzama today, when you're busy fighting each other, my blacks, when you're busy fighting each other, mu family menyu ndo panopinda muvengi. Tarisai muri dzese dzamuna dzedzo pakafa munhu mu family menyu ndepa mairwa ne brother yako, muroi ndo panotora chance papo, anonesa poison mumugomo. Imuri busy kutukana setarana paunonomwa wakandiroya madeko. Oh, motopfukirana muri vevukama pese patinogwa tichinetsana chitirana malaini ndo panopinda muvengi nekusere.
Zimbabwe chingoshoreka hapana zvatinomboachiva nazvo izvo. Kudhara vaiti ukanzwa kuti vanhu vakauya kudhara kuuk vaiti vakangonzwa paita mukoto kune college yekuti iri kutora vanhu we kune college yekuti iri kutora Thames Valley iri kutora Buckinghamshire iri kutora vaifonera vanhu vari kuzimbabwe. Iko zvino mukanzwa kuti kune company iri kutora vanhu abroad manesi kana une shamwari nesi iri pafacebook unoona wai unfriend. Kuna vamwe vanhu vanoku-unfriend tatiri mafriends last week shamwari trust me vamwe vanoku-unfriend vakaona opportunity maiwe kuri kuitwa maticha kupi kuDubai vanodzima maticha ese vanowirira nawo akauya kuno anozotidadira vamwe venyu. Let me tell you guys zvandakadiscover kuno single girls and single men pashamwari dzako 4 dziri single dzine munhu wadzinodoziya. This is the last point andoda kudzai and it's a very good point. Pashamwari dzako 4 dzaunadzo pane munhu wanodoziya kuti vakangokuhuka naye right now you'll be married and you have a happy marriage, but they will not tell you. Kuri kutya kuti marriage yake ikazoita anozondiseka. I'm not joking. Pashamwari dzako 5 idzodzo dzaunadzo pane umwe munhu kana uri single pane umwe munhu ari kuwira newe pashamwari dzako 5 anotozviziva right now kuti akangokuhuka naJohn will marry you straight away. But John akandokumbirawo nhamba yeshamwari yako mamuchimuda ane mukomana wake upi dzimwe dzezitori nhema kutya chausingaziva ndinokuti ukahuka John nemusikana weshamwari yako pamuchato wavo pachava rimwe zirume rinonzi Fidzo rakarova sutu richiperekedza robva razoona iwewe rakuona manje robva makatorwa here no give me your number wozochatawo hamudu zviona that way. Ivo unoona kudadirwa ukaona kune mota yakachipa munhu akasevha 2 years achida kutenga mota woona motikari yakachipa pane rimwe garage yaari kutsvaka iyoyo haumuudzi. Chausingaziva kuti pauchaenda ikoko atenga mota kunoigadzirisa somewhere achadiwe ndakambokunzwa kuti kuda mota pana chinogadzirisa mota kusaidi mota yangu yandakatenga yazofa but pana chinoigadzirisa uko ndazosangana neimwe mota iri kutengesewa iyo munhu wacho ari kuenda kuAmerica but ati chero 300 ndotora. This is what we don't see. Tinongoda kuona zvinhu zviri negative chete. Dzidzai connectanai. Imiwo vasikana vari single imimi ukaona murume ane nhamba dzako stop this business. Who gave you my number? Shamwari, there are some of your friends who know that you are single. They know that this guy, but nyanyo kuda kuzvita class. Who gave you my number? Before you even block, there is pane vanhu vanokuona kuti you're a good girl. KuZimbabwe ndinovasikana vakanaka vakawanda but very single because of one thing. A lady from church will say, Leon, pane musikana uyu, she's a very nice girl, but ukapiwa usambofa wataura mwanangu usataura nhamba ndinda kupa mwana anondituka yeye. Murume wapiwa nhamba okutextira, hi, how are you? Who gave you my number? I was like, I'm fine. Who gave you my number? Which church do you go to? Zion. Change the passport. Block. Don't ever phone me. The devil is a liar. Satan. I'm telling my papa on you. Listen. Pane wangu mayo church kwenye wanokuziva kuti you're a very, very beautiful girl. But vanhu vakandibvunza last time zvikanzi kosei vasikana vari beautiful varivo vari single. I'll explain. Vasikana vari beautiful vazhinji vacho vari single not because vanohura or not because havagona kuita relationship. Humwe beautiful hwenyu hunokuitisai single nokuda kuti murume anouya kupraise, oh, you're so beautiful. The moment you want to praise, I can do better than him. Stop thinking about doing better than him. Imbozvibvunza kuti munhu andipraise uyu akamira sei, womu appreciate nokupraise kwako uka overpraise musikana especially kuAfrica akutokutarisira pasi. Ukaona musikana kuAfrica akunyanya kukuda wabvisa moto. Vasikana kuAfrica dzidzai kudiwa. Munhu akakuda nemwoyo wake wose. There's nothing wrong once ari too fast angada unoona abereki vangu ndiye murume anofanirwa kutsvaka iye. Murume anoda kuona abereki vako ari genuine. Let me tell you guys, murume anoda unoona hama dzako ndiintroduce kumasisters ako ari too fast. Usain Bolt chacha no ndiye munhu antori right here.
murume tsotsa haade kuintroduciwa, haade zvokuintroduciwa murume tsotsa. Murume tsotsa haade kuona papa, murume tsotsa haade kuintroduciwa kuhama dzako. Because that is just temporary. Anoda ngoti kaka obva aenda. Ndo problem ya bhati rangu rapera, saka tobatana ku YouTube live ndaita pano by mistake. In my live round akuitira ku YouTube. So thank you so much guys. Tobatana ku mberi. Bano follow page rangu rinonzi Handy Leon live hot topics. Type out the Handy Leon live hot topics. Norona group rangu rine couple of thousand. Rimwe rakanzi Handy Leon what ne 27,000 followers, something like that. Nekuchino timba kune 34,000. You see me there. Thank you guys. Tobatana pamberi apo. Time check my live, but you will see my live from now on. My live I'm going to pa page rangu rinonzi Handy Leon hot topics. You want to be in my video, go to Ramai Swanda. Let me add, but I'm talking about Chora charge of self. None of it's alive. Adding you there. My finger. Salam. Chambu is chuck a charge of both their therapist. Right. In any angle life, but mom today. Covander. Man. Covander put me on that. The national Torah charge, I say, oh man. Then you know Torah charge, Matiza, foot woman, and a motion from night. When we come, I'm not teasing. The look on my pinda and talk to a day, Maswanda, do it as one again. I don't want my two pinda. Like party boss. So, guys, thank you so much. Thank you so much. Nego yapa live. They can't check me on Gash Law Edo and Kotura my Zoka. Teens way. Hey, komatize. Mulise mkuru wangu. Nani tusara mtoro an sipon tora charge kai mazo wanda murukuti kudi. Aiwa mkuru dzidzodzi. Hapana chikuwedzera mkuru, mashoko amunotaura mashoko anodzidzisa chaizvo. Chokwadi toto because izve so mudhara pamwe muri single. Pavanhu hama dzenyu dziri single dzinotoziya one person wokuti mukatorora mangwana chako chaiwo mushonyi unovakika. But nokuda jealous. Jealous. Akazodero iye anototidadira neWayne Brenner. Akazodana newe ane mota tato andona. Ende ichokwadi chamunotaura. Munhu anenge ari busy mumwoyo achinyazozati. Inini zvandinoita ndikaona munhu ndogona kuona ngutoona kuti iwewe neni hatidanani. But ndikaona a guy wandofunga kuti munoklika. Because ndendiza inangu handinomwa doro kana handimwi doro. Handiti. But ndoziva mukomana asingamwi doro kana anomwa doro. Handinokwanisa kumecha naye. Kuculture kwedu kumecha vanhu kunoita kuti vanhu vafile bad. Saka ndikamupa nhamba inini. I don't expect kuti iwe uzomuti who gave him a number wamublock. Mupe chance kana azoita nonsense wamublock. Ndo zvandingoda kuadvise vanhu. Vamwe vanhu vamuri kuona vari kukutextirai from nowhere. Nhamba dzenyu kana dzisiri painternet vapiwawo nevamwe mama vekuchechi kana kuti vapiwawo nomwe munhu anofunga kuti you can click. Vape chance mavabvunza unobva kupiona kana vazoita zvinyadzi ndopo muvablock. Muri kubloka vamwe venyu, muri kubloka mafuture husbands. Mozochema kudenga varume vasinga, but wakabloka munhu anogona kunge vakaisa ghost account apo. But kana akutaura newewo anozoburitsa kuti idea yake ndiye anozona ndimwe uchiona nakadai ndakadamejeka relationship yangu handisi confidence saka handikwanisi kuita account yangu ndotya kuti x wangu pamwe ari kunditeverera chichi. You get to know each other. Munogara kupi musame area. Sometimes vanenge vachitogara padhuze newe. Pana mama vamwe kana bhudhi wekuchechi vakangoti iwe kune mukadzi wandinofunga kuti munofitana. Ndakahokiwa apo nevanhu vakawanda ndara. Mamai vechikuru. Mwanangu unenge une wisdom iwewe. There's this girl. I think mungango click.
ndokupa nhamba mwanangu, asi usambomuudza ndini ndakupa nhamba. Ndopiwa nhamba paya ndoti hi my way. Says, who are you? Apa mai vanenge vanudza kuti mwana uyu ari single, mwana uyu ari single, atova single muchechi medu for years, and ane tsika, anorespekta vanhu vakuru, anochengeta mwana wake, ane vana vake 2, single mother akadii. So guys, stop this issue yokubloga. Mumwe munhu anenge ada kutsvakira basa ndogona kutarisa profile yenyu, so ndoti munhu ari kupikwa anenge ari kuzvishavani. Pandiri kuvaka kuzvishavani ndotsvaka munhu anogona kugadzira shawa for mudhara wangu, kana kuti ndotsvaka munhu, then ndokuapproach yewo ndotanga kuti who gave you my number right now. Handizivi zvamuna imi munoita nezvei baba. Hello. Munoita nezvei? Isi tivatyairi vedzimotokari baba. Handiri kuona muri mutyairi wemota handiti? Yeah. Ndogona kunge ndichinotaura nemuchityaira motokari kudai. Pane mufesi wangu anenge ari kuno atumira mota yake kuNamibia, ari kutsvaka driver wokuti anotorerwa mota yake kuNamibia. Then but ndara ndiandinewi but hangu handina passport kana chichi. Ndine passport but munoda mari 250. Ukandirafura iwewe ukandishaudha ipo paya. Vamwe vanhu vari kushaudha twabamuyo pachina kuda kumushaudha kuti kana olinda iwewe pana kuda kushaudha olinda muchiinda kusaidi kwasitena kana kuenda kusaidi kwamudiwa. Sometimes ukangomusupport and get to know that person, one day unomuudza kuti guys pane ari kumbare here vedu anditsvakiriwe hozhwa iwe nochimufolowa. Zvino ukamushaudha hakuzivi akubloka. Nemo big guys ina ndichabloke vanhu. Munhu akandishaudha panapa ndimubloke. There is nothing chinonakidza senge munhu akuboha achikuona uri happy without them. Musabloka vavengi venyu. Aiwa, icho chokwadi chamuri kutaura. Vavengi venyu kuti havana basa. Andoona? Ndiana komenta ndokubloka izvezvi uyo. Ndiana komenta mana kinzira zvinoita ukablokwa so. Reza ndambaya. Andibloka. Ndikandifombe mwe account. Iwe ndokubloka. So advise ndotaura semaZimbabweans. Ngatirege kukurumidza ngodismissana that way. Kuna vamwe vanhu vayanga vachingondijudga for years and years, vatanga kutoonawo live yangu nhasi kuti kumfesi zvamutauro zvine musoro uyu. Vanenge vachindijudga nemacomments angu kunana mubhengebhenge chikokomera pamwe ndo time wasting yangu yandichiita. So mumwe ipapa pakapa. Muchidimbuka mukuru rambai muchiti ini ndasingatombokuziva ika ndatongosangana nemi ndandikati rega ndinzwe ndandoona kuti kuzvapandiro nemashoko anobatsira anoraramisa munhu naimi. No, in my life angu akawandisa ndemalive anosvika 100 something. Ari kupage kwangu unonzi hand ndiyo ndisakutacheka. Aiwa saka anorega ndi ukagugla vanhu vari panapa vazhinji vavo vane matarnished names, vakatanishiwa mazita avo, vamwe vacho vakavatanisha havatombovazivi. Munhu angoona zita recomrade Faraizwe odonyora ZANU-PF. Iyo ZANU-PF yacho is not as bad as you think it is bad, but ukati ZANU-PF right now mumwe munhu anorutsa yakakuitirei ndakanzwa zvakawanda no. Handisi munhu wepolitics, but sometimes tinoita over emphasize zvatisingazive. Mumwe munhu hausaramudza maZimbabwe upi mugwere we maiwe mugwere. Hapana kana doctor pavanhu vese anenge achiti nhingi mugwere kana doctor kana one wakandibudza maiwe anga ari doctor. No anomuziva because akabudzwa nomumwe munhu aidana nemunhu anogona list yacho yareba ichingoreba asi wada kuchitora ukaita fact. Munhu anenge akaenda kuchikoro kuuniversity manje anoziva inonzi verification. Kana munhu ari munhu isaitozviziva padata kuita mamasters unotoziva kuti kana wakudzidza unofanirwa hautori chinhu paGoogle. Kana uida chinhu wotsvaka bepa riri paGoogle Scholar, inonzi Google Scholar ndeyekuti aya mapepa ekuti ukariverenga rine reference. Ibepa rokuti harisi rango ndikanyora zvandanyora ndikaisa paGoogle ukazvinyora as fact unofoira. Dzidzai kuverify. Munhu akauya akati
nzungu hadzidyiwe, dovi renzungu haridyiwe, rinoitisa cancer, right? tangai matarisa kuti iye hana imwe kampani here inogadzira dovi neshomwe dzemapfura. Dzimwe nguva munhu anouya achiti vakadzi vakobvu, nonse saroora mukadzi mukobvu. Kanga ari muchidzwa kuti vakadzi vatsvuka noroya, aiwe idzo dzakashayiwa mukadzi mutsvuku, dzikapedzera dzaroora mukadzi mutema tema, dzine jealous kuti pamwe ungazowana chako chinoblecha chakanaka-naka, dzikasekwa. Zoenda zviudza kuti vakadzi vatsvuku maiwe, kana kuti vakadzi, munhu akadzidza, mukadzi akadzidza, rubbish. Varume ku-UK, vakadzi voku-UK, maiwe. Imwe advice wainameka hayo sense kuti avakomana mabenten, zvemabenten effect hatingamboti mabenten. Wakaona iwe une 44 years ukanotora mukomana ne29, tisati tambosvika kujealous kana kuti kuchii, pane likelihood yokuti muchaclash. Zvimwe zvinhu zvandiri kuona zviri fani vana vangu kana ndifamba nevana vangu even on holiday, zvinhu zvinondiitira fun. Ivana vana vadopinda mvura vogara mvura, kana kutofamba neni sometimes vachitonyara, ndona zvinosiyana. So benten wako tanga watarisa kuti haanyari newe here, but sometimes unopinda murelationship. Benten zvanenge achida pauri istatus yako.